Vana makadiko muno. Imiwe. Ndikushaya kana pekutotangira ndine trauma isingaiti. Nezuro I was attacked nemarobha. Ndikunzwa kudedera izvezvi. Ndakatakwa nemarobhari. Mwana wangu akafuma ndingati akatanga kurwara paweekend mutwini. Ndobva zvazoita wesi nezuro kumakuseni kwakutonoedza. So ndakabuda pamba kuma10 ndichienda paParktown Hospital. Pandatosvika paadmitwa ma10 kwekwe. Funga akazopedza kubatsirwa around 3 p.m. masikati. So ndakutobva ikoko ndakatozozvinotisa ndichiteerwa nemwe motikari ndakutosvika pamba kuWaterfall kumeni Weku first gate. Kuti motikari iyi iri kuti ndikaslowa down iri kuslowa ndikamuvha fast iri kumuvhawo. So ndakutosvika pagate ndopandakabva ndanyanyozvinotisa yange yato close to me motikari yayo because yaitoda kuti ndikapindawo mugate yopinda mugate mandaipinda yondivharira. Ndopandakabva ndapfuurira pamba bva ndatenderera roundabout yayo motikari yobva yabva yatozviona kuti ndazviona ndobva yanondibloka kuentrance kwandakapinda nako kwandaida kuti ndichizobuda nako ndiende kupolice because ndandazvinotisa. Ndo pawakanobloka nemotikari yavo paroad paya. Ndobva paburuka 2 vakadzi vanga vakapfeka mauniform emapurisa nemumwe murume anga aizviti muC10 paakazosvika pandiri. Hama dzangu ndakadedera ndikangoti zvino zvandaona mapurisa maybe pane zvavaroda kubvunza. Pandakati ndidzikise window achiti dzikisa window pane zvatoda kubvunza. Ndo moment yavakabva kukwanisa kundifurira door kwakundidrega kundibuditsa mumota muya. Kwakutanga kundizunza yeti past iri kumuvhawo. Mari tatumwa nehusband yako uri kunzi uri kubva palodge uri kuhura chichizvo zvekundiconfuse zvezvo vachindiharasa saka ina ndombozoti simba racho rakabva kupi. Ndakabva ndatanga kupushidzira the one of the guy wachone uku ndakabata phone uku ndine handbag yangu iri ndakaita yekukochekera mumaoko. Ndikati imi muri kunasi mantera munasiri here ko muri kuti kutaura nezvei? Ini was with my husband nemwana paParktown Hospital. Saka nyaya muri kutaura ndeyei? Vagotanga kundiharasa. Handitombozoti kuti ndakakwanisa kungobaya foni yangu seiri muhomwe and then ndafonera Batu vakabva vangokwanisa kuresponda kudaira ipapo ndobva ina ndakwanisa manje kuzenge ndichavati halo boss phone ndandaisa muhomwe but ivo vaikwanisa kunzwa kuharaswa kwandaitwa nevanhu vaya vachiti ndine murume wako chichi saka kana usingatode tukuexpose mari ndikati expose hai murume wacho ngaite sei ngauye pano plus ofuti nini rega ndingoita sei ndidzokere mumotikari mangu ndimufonere angouya panapa nyaya yacho ite sei ibve yangosovheka panapa. Murume ndo pakatanga kuti saka nditsvukisira ziso wedwe ndichizunzwa ininiwo ndichimuzunzawo bheki ndichitrai kuda kuti ndipukunyure pana ndakabatwa paya. Laki randakazoita Batu varesponda paya ndakatanga kunzwa foni iri muhomwe Batu vachingodedzera kuti mai2 skrima dedzera imbavha marobhari dedzera imbavha ndina munhu wandatuma kwauri. So mamwe maneighbors wangu akatanga kungodongorera but vanhu vaitotya kusvika pandiri kuti vandibatsire bhosi vaitofungidzira kuti mapurisa emachokwadi. Hama dzangu ndakanobata kwaMwari nezuro. Murume pandakanzwa Batu achinditi mapurisa havasi mapurisa ndandaconfused. Ndopandakabva ndapinza ndavhura bhegi rangu ndichiti imi mirai ndikuburitsire ichi marisits ndikati expose hai murume uri kutobva nemwana wandaita 4 hours ndinaye akaadhimitwa muhospital. Mirai ndikuburitsirei marisiti. So inini nezuro Tuesday mwana asati atanga kurwara ndakanga ndatoisa about 1000 yangu mubhegi ndichitoti nhasi Tuesday ndoda kuita sei ndoda unohodha ndinoendesa zvinhu kushopu. Ndopandakaisa 1000 yemuwallet paside pocket yebhegi rangu. Pandakazozviti ndauda kutobuda gogo akanditi mwana asi kunzwa mushe maikiki musaende kubasa ngatimhanyisei mwana. Wallet yenda kangobuda nayo mari yenda kangobuda nayo andakuisa muwallet yangu iri pakaside pocket kehandbag. Pandoda kuti ndichi mapurisa aya ndikutsvaka kucompromise nawo kuti ndivarakidze the evidence kuti aiwa inini ndiri kutobva kuhospital ndofunga matera moti mari chinzi wapu baba vachibvuta mari ndichipushidzirwa ndichisiya ndadonhera pasi. Pandakanomuka ndochanisa ndakanokwanisa kuti sei
kutanga kutora mapictures ndakabata foni yangu maoko ndakapfugama murume ari kutobva nemwana wandaita ndopa akandidzokera anofunga aida kutondirova kana kuti anga kufunga kuda kuita sei handizive ndopakabva pangosvikawo scuba vana vechikoro vanonyazosiya vana vangu anakaila masikati kuma4 ikoko murume uyo ndopakabva andizunza ndobva andipushidzira uko aona kuti maziso anenge awanda here nevamwe vanhu vanga vakutariswa nemajira uko ndo pandakakwanisa kutora mapictures munhu iye akutiza paaiuya futi ndakakwanisa kumutora zvese nemotikari yacho nemai vaizviti mapurisa aibva vanojambira kupinda mumota ndobva vatotiza ndobva vaenda hausendi you mapictures acho asi kana imika kunze kwaipa kurobwa 4 p.m. masikati oficho vanhu ava vakatotanga kunditeerera ndichiri kutoenda kuhospital nemwana handitomboziva vakatanga kunditeerera papi pacho imi weka mukaona nyange izvinhu vanosviti mapurisa akapfeka uniform guys ingovhura kahwindo mbijana wakazvilokera mukati unongoti hande chinotaurira papolice station dai pasina kuti woinino hameno mwari ndakazviona nevhiumira kuti vanhu ava vari kundopa akandidzokera titeera handizive kuti dai vakanopinda neni mugedhi apa of which tatingori maladies nevana chete kuti zvaiguma sei zvaienda kupi ndokunzwa kutya izvezvi mari yakatoenda imi